man, my name Fashion Geeks out of bad people. Man, big up the elders to the fullest. See me? So me have people say freestyle for the elders, you see me? Now one of them A, and ungo di dena ato nyura B. Bad people ndo kwando nyutura C. Changamire chizvinimi paiko zichakabini daisi singoma tusatira sakachiri. Danso, ndakudambura, ende iri dangerous kunge jabuka plus ndova domotsa sema drugs DJ ndiperi mundimbotsikirira handina nguva yekutambisa nditambidzewo maiki dakunanaira ridhimu handipapariki ndine jinja ndiri kubhamba kunge shopbike ndakatsamwa kunge maticha ari pastrike saka ni DJ ndipe kuno ridhimu ukaita zvekutamba ndokutema nedemo imbotora mafemo usatora zvichemo ndakuchinja mutemo ndakugara zvigaro mune hasha unokwanisa kuzviita pastage zvitonakidza vanhu nogaro unonzani sitara kutaurisa ine mshingex out shingex alright mamaona ka shingex man big up me elders to the fullest big up my truth to the fullest Bwana kisara ndikati ndakutaura neshow ndauza ndinokono shona anditi why ndoda kutaura neshow because pane zvakaitika mufuno zvokuti vakomana munorekodha masongs munoita kunge musikanzwe shona mozotanga kuzokanganisa futi izvi chatakakura tichida kuti zviite unokotaura shona takutaura neshona kubva nawo kusvika upenyu zita rako chairudza tendai mashingaidzi ana mashingaidzi mune mari mune bhaki ayo vanhu vane bhaka mune hama dzakawanda dzine mari matisiripo saka makatanga rini kuti panami ndakutaura chokwadika because 2010 kazvakazadzwa kuitira aachamira asi baba wako musosha saka chazvichimanyami ndandaenda kuna projekisa nonzi timano maunzandiwa ndakatanga mansainose saka first number yako inonzi first number yangu inonzi yanga iri remix yaunonzi controversy yandaimbozidaikoya idamburu ndaikuza ndine ngoro ndobva ndaona mai mfana akaina toro ndikati ndinge ndamwa doro ndakamisa ngoro paside pemastoro ndokubuda muomo ndichikanda roko ndakaikanga koko ndichigaya shoko ndakasvika ndikati tisvikewo soko ndeipi joki ndeipi mfanhatsano pakaita controversy ndaona chimoko chakamira ndi saka maida kutuka chimudhara kana maichibigman yataichibika maichibika but maidzisa mfana toro toro ndiyake angaine chimoko katoro mpeso wako but anyways ngava shama chimboita uchindibatsira mfana nditaura naye isusu zvatoda kuziya matipasiti chaisa manhambe enyu panepo zvapanenge pane 5 marecords shamwani ndialbum compilation patone more than 5 pane one chete but 2010 ungarimbe 5 marecords ialbum rirege okay asi oese kana nhamba yaimba yekuti haipo apa chimboimba ka1 iri papapa yauda uimba ndiri kungochema ndiri kungochema misodzi yeropa ndiri muno muchizarira apa munotonhora ndine 1 gutsa rekufuga rekuwarira asi ishe wangu wakanditarira
muponesi wangu ndakagamuchira muno mune madziro nemasimbi mukati hamuna kana choshamisira. Wakaipa saka inonzi chiya Inonzi prisoner paper number 3. asi uri mbavha ndo album kusekani eka ndoka album title ka prisoner asi kunoziya nembavha sewakazoiti prisoner apa manje apa unogara kuota fosi ona yazvikuirana kapane vanhu vari akwanise kutaura chitemo changu ndozandaivachemerera kutotaurira vanhu vari mumaprisoner zvichemo zvavo ndauti undiimbire iyi yakanzi mafura mhepo hande kuchita paki tonoona mhuka toenda vicfos tonoona mvura toda mafura mhepo nhasi kune zuva tarisa chiringa zuva tiri kumashure kwenguva hande kuchita paki tonoona mhuka toenda vicfos tonoona mvura toda mafura mhepo nhasi kune zuva tarisa chiringa zuva tiri kumashure kwenguva tiri muzimbabwe zimba remabwe tichipinda kwese kwese chinambwe great zimbabwe kuzere mabwe ona baby updown taka nemabwe kubad people chakabhirida maoko mudenga musakushirida ona handisi kuzvishirida saundo asvika nepikida ande kuchita pakitonoona muka chimbobhiga maidindini to the fullest evan big up maidindini to the fullest vaita mite wakaipa taura saka iyi wakairekodhera kubi iyi album ndo latest yakwandi wakairekodha production company umwe anonzi King Bush producer agara mubusiness kuti mumwe wanguri upcoming agara akamboita mahiti nganani akambotitra imwe remix yavibes cartel so yepatinise yendaimanjiti bad people tumwe saka manje zvakamira sei chapomba tochidhailuta neKing Bush to Russell State abantu benda kwafaya King kukokarini calling the proper place in the future. Kana da udom kwasi. Ya utaura manje andikubaba. Kuti wazongwenda one city. Wakafamba wakade. Wapinda nemna 60. Wangochikona wapinda. Nokwaona. First road. Nokwaona pakati proper place. Listen, all other what you want to make and your proper place at go see this and not mad Minox to the fullest. Nakaba what na manemwe saka kuma shows wambo beko kama life My life is over, but my Kwa message moto chako iko cha. Ore koja. Ana umisa mbele. Ure koja. Ano
maweeks aenderere itime yawakatanga ndinowo manhamba ako mamusikarikidzwa wambotipirake control ufana kunge wato munhu akutozikanwa uzaona kuyanisi vandoronge kunyakumhanyisana nebhora rake ufana kuendawo kururebhora rake ravo vari kuenda kumberi was what I was separated or from waterfalls kana series vanhu vakawanda vari kuuya kumastudios emumbari mavasi emumbari saka mune makangofanana ikona kusakwata ende sometimes pakati kwavo mashows unongonokumbirawo mike ende usvikawo early otinokumbirawo mike damutuma nhamba one kadj kako nekalaptop kako kana cd unoona necd neridhime yako iri pacd waise nekalaptop enimokumbirawo tikumbirawo tuma nhamba hazvingotanga nekubhadhara zvinotonosiyana mai manya wakambobhadhara since mari $45 nakuipa because vanhu vakawanda vanofunga kuti zvine mari yakawandisa stirei nguva yemari time yemari ichasvika uchasvikawo patime yana soja lava ana toki ana tinokusvitsa maweeks ako zvawaimba iwo kana zvichiendesa kumberi unobika mari usasa stereo prisoner seven prisoner This is the album. Whoa, is that album that song really prisoner tinongoshuvirawo kuti ungobudirirewo muupenyu hwako tinongokumhanyisirawo maweeks tokumhanyisira maweeks saka hasusiwa macontacts aripo isa variwo hanzi produced by King Bush, Bad People and Good Vibes International. Hotline iripo taura hotline yako 774 Good Vibes is the Good Vibes ikuru muri vangani vanandoridza but kafesi kako kakada kungofanana nekaraskile asi muninawo raskile akada kufanana saka uri kuenda naro hauzi kuti siti hauna pakombiyuta unozongodzoka naro kana wakwanisa saka wauri kuenda ikoko tokotiziva kuti umoshenzewo nemasubhi akasiyana siyana munhu wese ada kuti usimbe handiti unozva mumbari muno mune daily unoona aitoni neproper place unoona conquering hauite Soldier Love, Coliside, Gani, Komagaya Chill Sport, Komagaya Givenchy. There's a studio. Komagaya made him equation. Na equation, Komagaya knockout, Komagaya never knockout. You have a second house. Yo, Trojan. Saka, you want to move out of the. Unofana kwamba ukaneneka $5 kuti munhu akwanise kuzokurekodha kana usina unoziva zvinonetsa maupcoming ndimuri kubhadhara vari pamusoro vakanzi havazobhadhara andowaizwa nyaya maupcoming ndivakuna mari dzei
kana muchiita zvemaupcoming zvenyu izvi tisazoimba kazvinhu zvisina nebasa risi because haumbofa wakabudirira kana zvenyu zvebhurongo nembanje izvi vazhinji havachazvii okuta dzana mwari dzana mai ipedza kuita unomakurana producer urikutaurirana mhino pamunowitirana chinda mutore picture one